taure mamasikatana ya. Jesu akava kuti anokokwa nokuti they are facing a challenge. As he wanted to show me, I'm talking about the Jesus who must be the center of the marriage, whether in good times or in bad times. So waka invite Jesu auya, there was a shortage. Ndokubva vatuma mai vake kunotaura naye kuti wine yapera. Ndokubva apa in answer kuti my time is not yet. I know kuti God is good all the time, and all the time God is good. Apana a special time kuti Mwari akanzi apa ari powerful apa ana power. But kana Jesu ari Mwari wakapa in answer kuti my time is not yet, which means it's a mystery inoda kutsanangurwa kuti say achita sekunge unoti pane imwe nguva you cannot do something. Yet vanhu vashoterwa newine vari kutoda replacement, vari kuda wine izvozvo. But Jesu obva ati my time is not yet. Challenge yavafesa, they need somebody to fix it right there. But that somebody will approach and Jesus over at my time is not yet. So which time inonzi ndo time yake ikuti agone kuita? I'll quickly go deep on this one. Jesu paari kuti my time is not yet. Haasi kutaura issue ye time. Ari kutaura pamusoro pe approach yashandiswa nevanhu nekuti vanhu vatuma Mary the mother ndokubva vataura naJesu. Jesu paakadzokera Mary paakadzokera kuvanhu akarosvika kuvanhu akati do whatever he tells you to do, which means iye kana ari Mwari ari the Lord of our lives, zvinoreva kuti we must take instructions from him. Vanhu pavakatuma Mary vaida kuti Jesu aite something to them concerning issue wine, but Mary paakadzoka kuvanhu Mary akati do whatever he tells you. Vanhu pavakaita zvakataurwa naJesu pavakatuta mvura then water turned into wine, which simply means nguva yake inokwana kana maita the right approach to him. Right approach ndekumupa an honor as the Lord who can speak a word and you can obey, which means pauno decide kuita obedient to the word of God, his time becomes the right time. God can do anything anytime, but ukanzwa Bible ichiti Jesu akati my time is not yet, it simply means he was not talking about time. Your approach delays me to do something, because you can approach as a servant who can take instructions from you for me to do something for you. It delays you, but if you take instructions from me and obey my commands, my time will just come. So I want to assure you this: God can solve any issue you can face in your marriage, but the best thing to do is to live according to his instructions. So at firstly, I'm sure because of time, let me just rush through it. Wine yakashadisa at first, it came from the vines. But this time wine ya shorter, avana kumanya foot to the same way. Yavakashadisa pikutanga vaka approach Jesus. And John 15, not Jesus, not I am the vine, the true vine. Which means time yavaka invite Jesus. Vaka invita chineche kuita ne shortage yao, but avanange vaziva nokuti Jesus is the wine, is the vine. So we get wine from the vines. Saka pavaka ne shortage ye wine, already the vine was there. It takes me back. Mwari panotaura naMozisi abvunza kuti Mwari vanhu vakandibvunza kuti ndiani, ndinoti ndiani andituma. Mwari ndokubva vatonoti the I am that I am, which means ndichava wandichava. Apa Jesu paakokwa is also the vine who can provide the wine. Saka pakava ne shortage ye wine, already vana Jesu anova the vine, which means chakatanga is shortage, chakatanga is solution. Somebody's not hearing me. Kana wine yakashota, iova ina Jesu anova the vine, and tichiwana wine from the vines, which means what started Bana John chapter 2 is not the shortage of wine, but it was the available of wine. Let me complete this way. That's why you need the Spirit of God to interpret scripture. Because with common sense naturally, there was a shortage. The first thing, they ran out of wine. But by revelation, Chakato Tanga, they had wine. Jesus Wacho is the vine, Acha provide the wine. Which means Chakatanga is shortage, is solution. Yeah. So which means you can start from solution than shortage when you invite Jesus. Amen. Challenges because we are later not already have got solution, because Jesus is the solution to whatever shortage you encounter in your marriage.
So Jesus akava center of this marriage. Whatever challenge come, inenge yanunuka kuya nokuti already vana Jesus anova the solution. He is the I am that I am. So vanhu pavakapengerwa newine vakaapproacha Jesus who is the vine. So avana kuenda kumunda kundotsvaka mavines kana kundotsvaka kune these guys vakaunderstanda kuti Jesu ndiani. Handifungidzira kuti pabudget ravo rekutsvaka mari yekutenga wine vaigona kungosubstituta budget vongotora Jesu, which means zvimwe zvinhu zvichakudhurirai kana Jesu usiri mumarriage. Nokuti pamwe pacho kana wine ichigona kurongwa naJesu wamakakoka, there was no need yekutsvaga a team inodhila nezvekuti toda kunohodha wine yacho pamuchato, which means life without Jesus is expensive. Yeah. Zvikashaya Jesu zvinodhura nokuti iye ndiye wine. Saka kana makamboita budget yekuunza wine yenyu yebudget yopera, motaura naJesu, Jesu obva aunza wine kubva mumvura, which means maifanira kunge makatuta mvura yakawanda. But because ukaleka revelation unotsvaka wine, iwe wanga uri supposed kutsvaka mvura ichakupa wine. Somebody is not hearing me. Kana Jesu wakati tutai mvura ndokubva yava wine, which means these guys pa budget ye wine vaifanira kungotuta mvura. So when you lack revelation or Jesus is not available in situation yako, unoita zviri more expensive yachida kushanda nezviri simple. Zimwe nguva solution yauri kuvavarira kuda kuunza pa challenge yawafesa inotokunetsa than kudai Jesu aripo unogona kushanda nemvura. What am I saying? Ndiri kuti muwanano yenyu, my instructions aMwari mukararama nawo, things become easy. Kana akati tutai mvura, water was already available there, mvura yanga iripo, vanhu vakangotuta mvura vakanopa mukuru wemutambo. I want you to understand this. Kana pamuchato paiva nemunhu unonzi master of ceremony, Jesu akati tutai mvura munopa mukuru wemutambo, zvoreva kuti Jesu ari kuti munogona kuva nevanhu vamunoti vakuru pakati penyu, but kune imwe shortage inodaini nyange mune vanhu vamunoti vakuru. Jesu haana kuvenga kana kuramba protocol yanga iri pamuchato, akati tutai mvura munopa mukuru wemutambo. In other words, Jesu arikuedza kuvazivisa kuti munogona kuva neranking neorder yenyu pakuita zvinhu, but mukashayiwa Mwari munogona kuva namaster of ceremony, iyo ceremony yacho ichito expire. Kana vanhu vakaita run out of wine, master of ceremony aripo, Jesu akaita kuti pave newine. In other words, Jesu ari kuti munogona kuva nekuremekedza nekupana mapositions, but kune imwe shortage yekuti wacho ane title cannot fix. Vanhu vanoenda kunaana marriage counselor variko, vanhu vanokansela vane zvavanotaura, but I respect that, but I want you to understand this. Kune chekuti chikaita rise in marriage, even counselor haagoni kuchisolva. I'll give you a simple example. Murume akanetsa unonoudzwa kuti mubate zvakadai, mubate zvakanaka, mukadzi anetsa unzayo tara naye zvakanaka, zvikazodii akaenda kusmall house kuti adzoke panongoda nyasha. Nokuti ukanzi mukisi hawako hachauya. So there are times yekuti challenge yaenda beyond zvekuti even mabhuku hachashanda ipapa. Marriage counselor akavhura mabhuku ake anokudza kuti aiwa mubikire twakati, kana uya unomuhaga wako hachauya, haabikirike, haagike. Iyi inenge yekwa Lazaro yekuti panotoda Jesu anoti Lazaro dzoka. Beyond. So master of ceremony no matter anga ari available, but shortage yakaita rise. And the munhu akangova solution is Jesus. Amen. Wanano isina Jesu hapana nyaya. Nokuti icho chacho chinombonzi love haisi feeling, kufunga kwavanhu kuti love is feeling. Rangu Bible rinoti God is love and God is a person, which means love is person. God is love. Love haisi feeling. Kureva kuti kana wakutodiwa program yaMwari kapa wanano, anoti it's not good for a man to be alone, ndobva vamutsvagira a partner. Kureva kuti vanhu vanenge vatuka. Ukashifta ukaenda pana Genesis 2 verse 18, unonzwa yakuti the two shall become one. Yeti Mwari akaprocha munhu one, akati hazvina kunaka kuti uve wega, ndobva vatsvaka a partner. Chatsvagirwa a partner is for them to become one. Pane confusion and I'll help you. Adam was one. Mwari vauya akati it is not good for a man to be alone. Saka Mwari vada kudhila loneliness yemunhu, ndokuunza a partner anonzi Eve. But the main purpose yekunza a partner is for them to become one.
So which means kana iri program ya marriage kuna Mwari aisi vanhu 2 ndiye munhu 1. Kuti vave 1, God must be the center of the marriage. Pakaita Mwari pakati pavo, munhu akatanga kutya Mwari, things are sorted. But uyu akatya uyu akaenda kusina uyu zvatopera. I've met people kuti vanotya munhu waMwari than Mwari. Ino paridza mazvita. I met another man. Aishuta fodya takangosangana pakona mutauni. Ndokubva angoibata kumberi kwaitsva kuvaisa muhomwe. Munhu anouya pato paridza. Chakaringa mandiri ndechekuti this man ari patight. Haatye Mwari.